sarapera ndinoenda kumusha ukakufa kunopfeka kusafa ndichamziwa mponesi apo achazouya iye anondigashira mumusha ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndichazofara kwazvo kuona uso wake nekupenya kwemadziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudo ronemutsa anondigadzira musha kumusoro ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndinotondera awa warikanwi wakafa kuti ngerufu tapatsana nawo apo Jesu auya nawo tichasangana asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake achanditungamira kupinda mazambara apo tisingazowine urambo ndichaimba neveseriyo rwekufara asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa nematadzi mumaoko ake. Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare patinotaura nyaya dzinovaka dzinoita kuti mhuri dzedu dzigare zvakanaka. Takafokasa pane varume amadhodha isibili yes kuti kuti nyaya dzacho dzifambe mune zvakanaka. Toda kutendai vateereri again. Mwari vakuitirei zvakanaka wherever you are. We believe that God is still opening doors and there is nothing that is impossible with him. Tisatapinda munyaya yemuzuva ranhasi, regai tinamatirwe naNyamuziwa. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nechirongwa chamatipa nepfungwa dzatichanzwa
nezvamuchatiudza nezvatichateerera. Tongonamatira kuti mweya mutsvene unge uri pakati pedu, utiitire nyasha yekugamuchira nekuita. Tokutendai muzita raJesu. Amen. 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 Haugone kutanga nyaya usati wakwazisa dare. Unodzingwa basa. Regai timbokwazisa humba, tokwazisa nyamuziwa. Humba uko. Wakomana. Zvakaoma. Waranda wacho tisu. Pano wamwe rutora mufananidzo waranda wehumba. Aiwa, tinotenda. Musoro wedu wenyaya muzora nhasi uri kuti iwo murume anodzvanyirira. Anodzvanyirira, an autocratic man. Dictator. Yeah. That's a strong word. Variko here varume vakadaro? Zviri kuitika here pakati pedu semakristu kana mukati mesociety yedu, mukati mekurarama? Sati taenda kune wachataura ana Nyamuziwa nana Humba, regai timboverenga kubva mubhaibheri tinzwe kuti rinoti kudini. Regai tiverenge pana 1 Peter chapter 3 verse 7. Ndiri kuverenga mu Amplified Bible. Inoti iyo, in the same way you husbands live with your wives in an understanding way, with great gentleness and tact, and with an intelligent regard for the marriage relationship, as with someone physically weaker, since she is a woman. Show her honor and respect as a fellow heir of the grace of life, so that your prayers will not be hindered or ineffective. Apa patotanga nenyaya. Pane nyaya. Patotanga nekungoti ndo zvakuti gatangire nekune theology. Pare panzi. Anzi, husbands, live with your wives, mfundisi, in an understanding way, with great gentleness and tact. Sure. Madzimai antoda tactiki. Regai titi pfungwa dzandiri kuwana kubva kuna Peter ari kupa mazano kuna nababa. Zviri kuimplya kuti hazvizi nyore kugara namai. Ukana zvanzi zvinoda hungwaru, zvoda kunzwisisa, zvotoda technique, tact, nemoyo murefu. What it says is, even though muchidanana zvenyu kuti munodanana sei, but managing a marriage is not easy. Why is it difficult? Chiri kunetsa pane chekutika mudzimai wawakapiwa naMwari uyu munhuwo ane pfungwa. Iwewe samaita une pfungwa. Saka charorana apa handi mitumbi chete. Kwaroranwa pfungwa mbiri dziri kuda kugona kuti dziite meji dzigona kugarisana. Saka ndo zviri kunzi izvo, don't take life for granted. Don't take my relationships for granted. Zvoda kunzwisisa, zvinoda tact, zvoda imwe technique, zvinoda forbearance and everything, because it's not easy to manage a relationship. Saka muri kuti mimi pastor papfungwa mbiri idzi. Yes. Mumwe ane maonero ake, mumwe ane maonero ake. But muda kuharmonize. Yes. Saka murume ndiye ari kunzi ziva kuti gara nemudzimai with gentleness. Ipapa handimambotaura kuti zvetheology. Tikazvitora theologically apa kuti tiriku bhaibheri riri kubva nesikupi riri kuenda nesikupi. Muchaona imimi kuti bhaibheri riri kutipa culture iri male dominated. In other words, kubva kuna Adam chaiko chaiko uri kutoona kamwe kahuishe kaainako. Kondoipiwa kuna naNoa, ana Abrahamu, ana Moses, kusvika kuna naPauro chingwenda zvakadaro. Bhaibheri rine culture yekuti murume ari kudominate affairs in the history of humanity. Are you getting more especially mumuchato?
ndosaka ariye ari kutotsiurwa kunzi inzwa iwewe already in terms of power you are better placed but you are considerate kuno uyu uzokuti she is a weaker vessel because by implication tikuti munhurume ane mhasuru ane simba mahormones ake anomupa the lion the tiger ningirikini your power energy you get the point but anamai wakasikwa gracefully they are tender, they are what they are supposed to be. Are you getting the point? Kuna mwana mai of course warima tigers warini ngirikini but generally masikirgo nature ndekuti vanhukadzi vanenge vakapuwa kaunyoro and nyama yavo is not meant for fighting and for hunting. Yes. Hey, saka takutoya umba. Nyaya iri panapa ndeyekuti kune fiziki. But utaura nyaya yepfungwa. Yekuti mai vanofunga semafungira anoita ofutani baba so udzvinyiriri hwazobva papi udzvinyiriri hukuya pokuti mai wafungawo zvawafunga iwo tizovari kutaura hazvina shandi ndo pane uya udzvinyiriri even if zvichishanda but ndo pane uya udzvinyiriri udzvinyiriri hunouya fedha imimi baba makanditeerera muda kuuya kumba kuma 11 mai wakauya kumba kuma 11 zvinofamba sei? Kana iwauya kuma 11 hazvina issue asi mai wakauya kuma 11 zvane issue ndo kakudzvinyira katoda kudhila nako nhasi nemuto wakasimba. Regate chibata hudzvinyiriri chaiko kuita sei nekuti vamwe mabvunza muzonechida kuto because mumwe munhu ari kutoti kudzvinyirira here ikoko you know ngatimbotaurayi kuti kudzvinyirira kuita sei kana chiti murume anodzvinyirira kuita sei? Normalika eyo atimbopinde hedu in the larger society. You get the point. Kana tiri kutaura neudzvinyiriri kazhinji context inenge ine human rights mukati kuti you are trembling over my rights ewamwe vanhu and you don't care and you don't want kuti vanhu vaexercise my rights iwayo and udzvinyiriri hune element yekuti life should favor iwewe. Everybody exists for you. You are the center. You are the centerpiece yeupenyu. Saka kuti vanhu vatogone kurarama ngavararame wachi in a reference to you otherwise wakadaro watopa tight. Saka kuti mai wasurvive mumarriage umu wanotofanirwa kutoona kuti wari in tandem nezvidiso zvako nemafungiro ako nemaitiro ako nekuda kwako and wakangoda kuti tsetsenu vanogona kupinda patight including kana nevana. Saka nataura udzvinyiriri hatingotaura ana mai chete tiri kutotaurawo nevana mumba imomomo baba vanokwanisa kubva waita kuti zvinhu zvibva zvaita whole tight zvorega kufamba. Uri kuona nyaya yatiri kutaura panapa vabva vandifungisa kuti wana pawanoita misikanzwa zvinonzi mirirai baba wene vachadini vachauya. What does that imply? Zviri kuimply chii? Baba vari kuuya wana manje pawanonzwa motikari ichipinda vanobva vamanya kumabedrooms zvanzi baba vari kudini vari kuuya implying kuti baba havana tsitsi nevana ndikawataura chete vana vakutorohwa. Get the point? Izvozvo izvo ngazvipere kuvateereri. Usati kana mwana aita musikanzwa wotaura kuti baba vari kuuya kuzodini kuzorova mwana handiyo nyaya yatiri kudhisika panapa. Tiri kutaura nyaya yeudzvinyiriri kuti wana vane pfungwawo dzavo dzokuti ko tadiwo kuita so iwe baba teererawo handizvo here mai vari kuti zvakati iwe baba teererawo woisa pfungwa idzi together mochibuda nepfungwa 1 which means everybody ane mukana wekucontribute. Ko hatimboni here element yeprotocol eyo even tikaenda kunzvimbo dzekushandira at the workplace kunogona kumboita supervisor ari immediate boss wako iwewe monesana
zvozoenda kuhead of department ichikwira monesana ukazoona kunzi yakuenda kuna general manager kana kuti yakuenda kuna CEO and what have you, nyaya dzakora moto. Is it not possible kuti mai nemhaka kuti vanoswera nevana vari paoperational level, operational supervision, iwe usadaro iwe tsoka iwe mai vari pa running up and down netwana out, ukazoonawo kuti ndakukuriwa kuna baba, handi kuti baba mudzvinyiriri, but wari kuti nyaya yako kai takuisa pa higher level. Not that baba mudzvinyiriri, but in terms of protocol ukaona yakunzi ndakukuripota. I remember ndichikurawo inini ukaona nyaya yakunzi takuendesa kuna baba ka wotoziva kuti unomedzera mato kuti iyi yazokora muto. This is how generally I see kuti my families anorana kuti my tends to deal with day to day, but kana pasvika element yekuti panenge pakuda discipline ine hudzamu, it's like vabereki vanowirirana kuti baba chigadzirisai vanawo. Okay. Yeah, handifunga kuti hudzvinyiriwo mai vari kuapila to the highest office yeentity yefamily yoyo. So ngatichite analyze now kuti hudzvinyiri chii then, chii chinombonzi hudzvinyiri in real terms, because ndo iri kuchema nana mai kuti wana babawa wanodzvinyirira. Okay. What is then unonzi hudzvinyiri nechipi? Let's talk to the viewers. Right. Maybe yes, tichiita iri kuuya because muchaona kuti pane pfungwa dzatiri kutaura idzi ana pfungwa imwe yandiri kuona maybe yana mai ndeye kudai so kuti kune varume vari kudzvinyirira madzimai avo in terms of their potential. Yes. Ndizvo here? I like that kambobata ana mai tisaenda kuona kuti ana mai vari kudzvinyirirwa sei. Yes, vari kudzvinyirirwa sei. So number one yandiri kukanda padare ndeye kuti potential yake mudzimai uyu anogona kunge ane zvaanoda kuita. Yes. But murume ari kuzvidzvinya. Yes. For reasons unknown. Tomboti isisu wakaroora mukadzi uyu maybe akaita form 6. Yeah. Ndobva washayirwa mari. Right. Iyo ndobva wamutora. But achirida kuenda mberi nechikoro. Iwo bva wati wobvaisa mabreak. Uri kuona apa? Yes. Waisa mai mabreak even if the opportunity is there yekuti aende kuchikoro, but uri kuisa mai mabreak wadzvinyirira ipapa. Ndo mafungiro angu. I may be wrong. Okay. Yes. Okay. You see, pane imwe way yekuona kuti society how our relationships especially dzababa namai dzakaorganizwa. You get the point? Pane kamwe ka statement kari implied, hatitaure nezvako but kariko. Makamboona here kuti zirume refu anorova mudzimai mupfupi, murume akasimba anogona kurova mudzimai mutete, murume akadzidza too much anogona kurova mudzimai asina kudzidza. It's like vanhurume wakaenda kune rimwe dare wakandotaurirana kuti iwe chinonzi munhurume ka make sure kuti all things are at your advantage. Are you getting the point? Zvochiita kuti ndazorora uyu mudzimai uyu ini ndakadzidza zvinenge nani kwaari, imi muri kutaura zvepotential handiti. Iyo obva apangidza kuti wakamurora hako ari muform 2 kana kuti ari kumetric or O level, but mudzimai uyu anogona kutodzidza akaita doctor, akaita scientist, akaita anything else, but iwe nemhaka yekuti wakazudza kuti hakuna mukadzi anofanirwa kuclimb above you in a particular aspect, wobva wadzvinyirira mari hadzichaende kuschool fees, hauchasapoti, hauchadini. Zvandakakuona irozvo ikoko like zvamataura mimi ndo kunonzi kudzvinyirira. Why? You are stifling munhu to realize their fullest potential. Saka kudzvinyirira ikoko. And also let me bring another aspect. Right. Nasi ndoda kuita like Charles big picture. Yeah. Mudzimai ari kushanda. You know, ari kushanda ari kupuwa mari dzake. Iwe uri kushanda uri kupuwa mari dzako. But hautaridzi mudzimai mari yari kudini? Mari yori kutambira iwe. But uda kuziva mari yemudzimai, isn't it? Wobva wada kutoitora futi, handi kudzvinyirira here ikoko.
Okay, kutora mari yemudzimai. Iwo yako unongomuti kana iri yechikafu omboti yechikafu. Haumutauri kuti ndotambira mari. Handika. But uda kuziva mari inotambirwa nemukadzi. And at the same time of what ndoda imwe mari yacho kuti ndidini ndigadzisa tuntu twangu. How do you zvombofamba sei zvakadaro? Izvozvo zvingotedzera pfungwa dzandiri kutaura. Zvekuti to your advantage. You are doing things to your advantage. Nzwisiso yemurume wamuri kutaura yeye ari kunzwisisa kuti nemhaka yekuti ndakakuroora. It's like now iwe munhukadzika, you are now like you are part of my furniture. You're my property. I own you. You are my property. I own you. I own pfungwa dzako. I own kuwa kwako panapa. I own zvaunodya. I own mari yaunotambira kubasa kwaunotambira. Iwe hauzi chinhu, ungori chinhu in reference to me. Saka inini mari yangu inini ndindakaroora kainini. Saka mari yangu inini siyana neni. But I must know kuti mari yako uri kuti say. So it's like uri kutreata mukadzi uyo as a minor. Mwana mudiki, it's like she is your firstborn child in this marriage. And kana tine maview ekutarisa mumwe wako mudzimai wako with the picture yekuti utori mumwe wewana wangu is just that you are the bigger child. But otherwise the only parent and the reasonable person pa mumba muno mundini imi mese imi muri wana wangu. That kind of marriage is very dictatorial. But you know Nyamziwa na Umba. Ngatitsvagei tsvagei kuenda pakati chaipo. Nekuti tikapinda mukati me society matinorarama matogara nevanhu vamwe vasinganamati. Yes. Kune imwe belief yekuti vakadzi kutaura zvinotaurwa kutori nevakadzi vanotoda murume ane kahu ikaka. Isusu turi tikakudzvanyira but kuna vamwe vanhu ndoda munhu wechirume atori nebackbone. A man who can say no, yes. Kwete murume ari kuti ngatigare. So dzimwe pfungwa dziri kubva dzaya muvarume kuti akutongofila kuti my yes is a yes, my no is a no. Yes, there's a difference between respecting a man and worshipping a man. Izvozvo ngati budirane pachena wadiwa watereri nemi watariri kurespekta munhurume chinoita kuti munhu rume arespektwe in society is being principled, having a purpose, meaning kuwa necharacter, kuwa munhu anonyatsozikanwa kuti mavalues ababawo ndeaya. Vanhukadzi vanoda kuona leadership in their husbands and they respect when they see leadership mune varume wavo. And kana vachikurespect handi kuti vari kukutya, vari kuti baba ramba pamakabata ipapapo rambai makadaro. This family inogona kuenda mberi because your leadership is what we need as a family. But kana kozoita vamwe vanhukadzi vanoita worship a man, uri kumuwoshipa nekuti ane mari, uri kumuwoshipa nekuti basa rake, uri kumuwoshipa nekuti public image yake musociety. It's like now iwewe wakabva waita rombo rakanaka kuroorwa nemurume akadai. Are you getting the point? And you are going to lick his boot. Why? Because you can't afford to lose a thing like this. Yes. Zvava zvauya papfungwa yangu inini manje kuti kuna varume wakadaro, they have everything you can think of under the sun. Yes. Arogona kuya kumbana 2 mudzimai haabvunzi 2 AM because akagarira mari akagarira zvaanopiwa. Anogona kuti ane magirlfriends haubvunzi ndekuti ane zvese. That's not what we are talking about. No. Murume akadaro whether ane mari or not, he is not respectable. No, you can't. Even a child, I will not respect so, your father like that. What we are talking about, is one, usadzinyire mudzimai pama wishes ake. He is also a human being, anema rights ake akadini akatozvikwanirawo. All right. You get the point. Pano mudzimai ari kuti konga tiitewo zvakadai, ngatitsvage imwe imba, womutaura kuti no. Tichazozviona pakagare gare. Handi takamboitaura paya tichiti kune madzimai anofunga but varume vacho havafungi kusvikira that opportunity is gone. You know what I mean? Ndo kudzinyira ikoko
kusvikira an opportunity is gone. You get the point? Okay. Why? Because hauna kuda kutora zano remudzimai because you don't respect zano remadzimai. Okay, let me ask this quick one. A man has got the final say. Principle. Tora zvakaita for example. Inini men. Yeah. Yes, I can have a final say, but I must be consultative. If it is an issue in order consultation, I ask my wife, I ask my children, what do you think about this decision? Okay. You will be respected for that. Okay. Yeah. Then we reach a deadlock. Because kune mamwe ma decisions onogona kutora anokupinza ma problems because you didn't consult. Ndaiteerera nyaya inobuda inonzi radio FM. Yeah, whatever yeah. Ichinzi izo murume uyu akadecide oga kuita roba. Ndobva asungwa. Mwana wakunzi manje wana wochoita sei nenyaya yechinyi yekuti wandoona uba kujeri. Now problem yawapo ndeyekuti now how do you take wana kuenda nawo kujeri kuna baba because baba wakaita ma decisions awo asita kuinvolve children. Okay. Now he's now in what? All right. In prison, yes. Yeah. Dai akadecide kuti nyaya ndiri kuita iyi zvikadai zvakamubatsira kana kuti mudzimai akaita pick up kuti ndo area iri kutambwa nababa. He could have saved, I'm sure. He could have saved him. All right. I don't know. All right. The reason why I'm asking is there are some women who are saying, Isusu kumbaguedu, my husband, I have the what? The final say. Final say. Hey, Saka, tikati iko zvinezvi tukwenda kublawayo. Isusu taida kwenda kwa rusape. Iyo vati, at the end of the day, iyo rukutichi, ngati kwa mtari right. Ladies and gentlemen, tukwenda kublawayo. Yes. That final say. And someone is saying, to us, we feel like, Warume, you, final say, what you say goes. Yes, what I say goes. It's feeling like it could judge. Inzwaika, anditi magara mataura imimi kuti kune element ye udzinyiriri. Right. Eyo autocracy or dictatorship. Yeah. Are you getting the point? Pane element ofuti ye leadership inonzi democratic leadership. Right. You get the point? Right. So in a dictatorship, the boss has the final say, no matter what other wisdom is trending on the table. Right. You get the point? Ndiye ane final say. Right. You get the point? Right. Whether say yake iri correct, iri wrong, as long as atie ndo zvatakuita. That's another mode of looking at leadership. Then because that time iri democratic, and I'm sure the democracy we hear this time and time again. Yeah. In a democracy, the final say is with the people. It is with the family. Kuti baba wari kuti gore rino tadi kuenda kuChristmas kuCape Town. Mai wati but kuCape Town tagara chingoendawani kwa sekuru. Ko tadi kumbotiwo gore neiri timboendawo kana kwaRusape asati takamboenda kwaRusape. Vanhu vobva vati sure daddy inga gore rakapera takaenda kuCape Town ngatimboende kutaurwa namama. In a democracy your leader anokwanisa kuti saka all right ini ndiri kufunga hangu tiende kuCape Town imi muri kuti kwaRusape let's throw it to a vote munoona sei panapa vanhu voti kuenda kwaRusape. Now a good leader now haasi kuti this is my I'm giving the final say. Ari kuti iyo according to the wish yemhuri zvinofadza tose ndozvatakudini. So everybody feels like ane final say in an issue and whatever. But of course ngatingwarirei eyo every context yemhuri inogona kudecide the type of leadership they need. Kune pamwe pekuti a dictatorial stance chaiyo yakutotsvaga murume apa no nonsense anotomira because kune humwe hupwere nehunzenza huruda kuitika paningirikini. Someone must simply emerge and show leadership kuti apa kapa please we are going to overrule this.
family haigone kubva yashaya zvachose. ndiri kuemba bhozi rega amboidzingira tichaya kwamuri humba. No, that's fine. Okay. Asati abva papoint yari kutaura. All right. Yes, quite a windfall. Yeah. Mumba. Right. You know what we are talking about. Yeah. This windfall inogona kutenga imba, inogona kutenga mota. Mai woti ngatitenge imba, baba woti ngatitenge mota. Ndo zvinowanzoitika kaizvozvo. Ane decision yewipapo ndiani. Because imba ineka is an investment. Yeah. Car is not an investment. You know what I mean? Boy ngona uparara. Imba haiparari. But ndo yandiri kuda. Sababa. Yeah. Inendiri kuti nini? Why don't you then come together, reason together? Why do you need a car? Why do you need a home? You and see sense out of it. Okay. Consensus now. In a democracy. Yes. Those zvinoitika but in a democratic way. Wana waripo, mai waripo. It's a windfall. Yazikanwa newana. Baba wanobva vati ndoda kutenga mota yakanaka. Mai woti tadi kutenga imba. Muina yenyu, but tadi kutenga imba yechipiri. Get a point. Yeah. But where I wanted to come in, where I believe we are agreeing. Muruko agree nezvo. Yes. Yeah, panga pa kuimwe pfungwa manje ngecho yapo kuti mfundisi nyamuziyo ari kuti papane pamwe panodiwawo kamwe ka dictator. Yes. Yes. Kutomboita ngataura nishokwadi. Pane pamwe pekuti kuti hakuna ndaba kuti baba must override. Yeah, kuti hakuna ndaba ndongo yangu kuti right. Apa it's a no. It's a no. It's a no. It's a no. Tiri kwenda ku meeting. Izo hatigone kuzvishaya. Mukati mehupenyu. No. Aiwa is true. Wona Eli. Vana vanhu vakauya nezvipiriso. Voita ma-strange fires. And ana medhema wauya kuzokonfesa zvitema. Wopiwa zvitema zvinyowani. Wopiwa zvitema zvinyowani. Worarwa nawo pachechi yard. Eri achingoti wanakamati ndichataura navo. No, you get to a point yekuti panapa office yawakapiwa naMwari yekuti ndiwe baba ndiwe musoro wembaka. There are certain things that do not need negotiations. Ndikushaya word. Period. Ameno ndingazviti kudii. Ndikushaya word asirega ndise mudare. Tukeza kutaura kuti panapa tigotsvaga word. Tukedzere kutaura kuti pane kamwe kaudzvanyiriri kari right. Kana kuti taakubvisa wedzi rekuti udzvanyiriri tokati kune kamwe you know nemuzukuru wangu kademocracy kari right. Ka part of democracy but kane ndida kutaura itaurwa nemuzukuru wangu iye. Kana wasvika panapa kumwe kwese ugombe ngochita zviri right. Get the point. Wangochita zviri right. Wasvika point pokuti pakudiwa decision yababa. That's what you're talking about. Right. Pana paudiwa decision yababa yekuti now tombo pamfananidzo wekuti udini mwana ada kurorwa. Mai wari kuti ngaende kwa tete uri kuti kwete. Aende kwa tete ndire decision. Unotsika here madziro pakadaro. Kana kuti ndapa hangu wrong example. Inini pandiri kutaura humba. It's mainly on the issue of principle. Yes. Like what? This is what we believe in as the Ngwarus. As the Ngwarus. Yes. Right. Ndine vana wangu tine smart TV yedu ineta YouTube ineta Facebook, they can watch anything. Ndona vana vari kuwacha pornography sitting room. That's not given to democracy. Correct. That's what I'm talking about. That's good one. Yeah. We cannot democratize kuti ngatimboite democracy yekuti tingawache. No, just switch off that. Tingatozotaure kuti zvakaipe zvakadini, but we cannot take 2 minutes watching that and try to reason over that. Right. We can't. Secondly, then yoenda kuchechi yesabata hanzvere utaura kuti panapa kana muri pano tukwenda kuchechi. It's not negotiable. Inzwai ndabvira kutaura kubvira pekutanga kuti ma-human rights, dictatorship inoda kuita tremble over people's rights. You get the point? Saka one of the rights in a one is the right to religion. Saka yakonoti kana tauya kumba kwako wotiti isusu whether muchida kana musingadi
muri kuenda kuchechi ndikutaura pavana wako iwewo manje tikutaura zvemumba for example. Yes, iwewe nemudzimai wako newana. It depends what age we are talking about. Kana turi tunanapuna twandiri kutraina, okay, tiri kuenda kuchurch as a matter of training to take orders. Kuti kana ana baba wati takuita izvi, we are not dealing with the human rights religion. Tiri kudila I'm training my children discipline. Okay. But kana mwana ari 18 years, they are now 19 years, and vari kufila kuti hawachadi kuita masabata, then what? There's nothing you can do about There's nothing you can do about that. Okay. So patiri kuya papfungwa idzi dzatiri kutaura murume anodzvanyirira. Yes. There was another the issue that was highlighted for this particular discussion to say kune vamwe murume anga ari kuchechi aanzwa shoko mauya maparidza nyaya yehealth, anzwa kuti nyama yakaipa, beef haidyiwe, obva yakumbobva right kubva nhasi munhu wese munomu we are now vegetarians. NeTV watendeka kuworkshop watodzoya mumba auya mumba TV hatichaona. It's a devil's box. Hatiwatch. Hatichadyi nyama. Aiwa. You know kune madzimai futi ari kutaura ipa pfungwa yekuti no, you know iwewe ndiwe wabatikana nevegetarian. Isusu tichirikuda kudya nyama. Yes. Baba itaiwo be reasonable to understand that. Yes. I think point yamurikudza kuunza apo samaita ndeyekuti udzvinyiriri hunouya not because vari kuda kunza zviri wrong or count zviri correct. Hunouya when you then decide to be a law unto others. You now become the rule. Iwewe ndiwo wanzwisisa waenda kuworkshop ye lifestyle yekuti kunodyiwe chii kunoita sei, ndiwo uri convicted, ndiwo nemareasons acho. Ukatouya uchitoti nyama yese iri mufiriji burisei enda mundorasa, enda mundopa imbwa rasa, pana hapachadyiwe nyama. That is dictatorship. It's not saying kudya nyama kwakaipa, kaunti kwakanaka, whatever. You may actually have acquired very good knowledge. But ikauya ya mutemo wa everybody kuti now that you wadiscover zvekuti saka pamba panapa hapachanzarwi, whether munonzwisisa hamunzwisisi, there takuoffenda marights ewamwe vanhu. Hausi kuona kuti panobva paita problem kana paane mutemo. You become a rule unto others. Unotadza kuchengeta mutemo wacho, iwe unotadza kuuchengeta. Wotaurira mudzimai newana kuti panapa by 7 o'clock umwe neumwe anenge amumba. But iwe haugoni kuchengeta mutemo. It becomes what? Dictatorship. Because iwewe ndiwo wapa mutemo uri kutadza kuchengeta. Uri kuuya kumba kuma 11. Maofisi kana unge uri mukuru maofisi adini avharwa. Handike uri kuuya na 11. Hapana haudi kubvunzwa futi. You get the point. Haudi kubvunzwa. Because my dictators ese whether whether politics or what, hawadi kubvunzwa. Wataenda kubvunza vamwe kuti ko izvo unozvifambisa sei. Ndo udzvinyiriri manje iwo mumba zvokuti mai havagoni kusimudza musoro kutaura zvavanoda kutaura kwauri because unodzvinyirira. I think you have stolen words from my mouth. Maba mashoko kubva parurimi rwangu. Eyo kuti munyatsoona kuti mai wemumba muno wakasvinwa ende wakagarwa matunduru, mai wawo will never question authority yemurume wawo over a certain decision or over a certain issue. Vanobva watotya zvokuti mamwe madzimai akataura kuti aiwa kuti wasikana siyanai imba yangu and whatever, gomera uripo narini. She has bought into the idea yekuti ndichagarwa matunduru for as long as ndine shelter, ndine chikafu, ndine wana and whatever. Mudzimai iyeye tisingadi kumbonyepera kuti iculture here kana kuti chii, mai iva wakagarwa matunduru vari kudzvinyirirwa. If you cannot stand up and say kune murume wako, baba zvamuri kuita izvi hazvina kunaka, izvi hazvina kunaka ichi, if you are afraid to do that, you are living in hell. Kune mumwe aitaura zvakare achiti maissues, totaura maissues ekudzvinyirira, mufundisi naumba.
Aisitaura kuti inini ndinotengerwa hembe. Yes. Handiendi kunotenga hembe. Inini. Yes, we want surprises. Yekuti it's my birthday, you buy me a dress. But uya anotengerwa hembe. Haatengi hembe ega. Murume ndiye anotenga hembe ouya nadzo idzi. Saka ana mukana utombendawo kumashops ehembe. Unotenga hembe. Haatengi. Hazvidi kutonzwikwa kuti aenda kwaGazarend kundotenga kumashop, kundotenga kana chingwa. Kuna varume vanotengera madzimai avo hembe. Zvese hembe negrocery. Yeah. Yeah. Wari kuenda wakadaro watere. Yeah. Waripo chose. I think kana tasvika papoint iyoyeyo uri kuya nemwe format yeudzvinyiriri iri kuedza kuti iwewe you are a fool, inini am the wise one. Iwe hauzivi, anoziva ndini, uri dofo. Saka inini ndini ndichakutengera hembe nekuti iwe haugoni kusarudza hembe dzako, hauzive zvakakunakira. Anoziva zvakakunakira ndini. Saka iwe kumashopu hauende nekuti kakupa mari yekuenda kumashopu unotiunzira zvinhu zvisizvo. Saka mari yemba munomu iri sefu ndikatenga ndirini. So you are projecting kune mudzimai wako kuti uri dofo pane zvinhu zveupenyu, including zvinhu zvinofanira kunge zviri zvipfeko zvako. Unotoda mumwe munhu ane njere kudarika iwewe kukutengera hembe. Umba mainzwa. Kutengera ndio unotenga grocery munhu wechirume. Kutenga grocery havuna kuipa. But kune kamwe kakutenga kanotoratidza kuti mukadzi arototi handitobvumiri. Kune prohibition ausitobvumiri. Unotodzinyora list. Then onyora list. Ndiye anotenga zvinhu, ndiye anotenga futi hembe. Ayo kutenga hako kuriko kutorambidzwa kuti hauendi kutaona. Ndo kune problem. Ndo kune problem. Ne mumwe akambondiitira zvimwe zvinhu very funny. Yes, a man ari kubuda pagedhi pane gedhi ndikatomboti gedhi rinokiwa handidika, but iwo anenge achipfuura nekagedhi kadiki for example. Then wokubuda woenda kwavari kuenda wadzoka ndokuona gedhi rakiwa handidika, but apa hawana kakii kepagedhi manje. Kwakuchifona mumba kuti izo tine urombo wakubvunza zvikanzi no, but mukadzi uyu haafungi uyu. Angadai afunga kuya nekey, abuda ine key first and foremost. So ndibva ndabvunzawo ndikati kuiwo wazvifungawo here iwewe kubuda nekey zvikanzi handina kuzvifunga. Saka uyu haafungi, saka mese hamufungika. Get the point. Arida kupa mhosva kumudzimai yaatadza kudini kufungawo inomi. Ndio dictatorship manje dzimwe nguva. Ende unosvika pakuroverwa izvozvo. Do you know that? Vanhu vese wari dictatorship vanosvika pakuroverwa because hauna kufunga. Haunofunga kuti mudzimai wese haafungi. And it did not go well neimwe hama yangu. Thanks Umba. I think muchitaura transition kuenda pavana. Kuwana yes. Umba waunza element yakatikoshei. Vadzvinyiriri vechirume they think physically. Because you must exert force and power. Are you getting the point? Saka kurova kudzikisira mumwe munhu, kusubjecta mumwe munhu. Saka madzimai akawanda ane varume vanorova. Are you getting the point? Varume vari kuedza kuita consolidate their power by being a physical terror kune mudzimai wake and so forth. So it's very bad. So andeipa vana vari kudzvinyirwa futi nababa. How is it happening? You know, vana vari kudzvanyirirwa papi. Ndakambogara nemumwe murume ane vana vakanga vari intelligent. Mwana anoti ndira kuita ichi, baba vanoti ita ichi, chisingadiwi namba nemwana. Kusvikira mwana aitende kuti ari kubhadhara school fees ada kuti iwe uite izvozvo. Iye mwana ondoita zvaasingadi kuita asi zvokudiwa nababa. Ndo kune kumwe kudzvinyira kuwana, hawana choice yekuti aite zvinhu zvaada kuita muupenyu hwake.
but ada kuita zvinhu zvofadza baba. Yes. Yet he is not in it. And as I speak ndakagara panapa haana kuzoita zvakanzi nababa zvacho aite upenyu hwake hauna kuchinja because aida kuita ndio zvaasina kuita. Baba waida kuita lawyer wakatadza kuita lawyer. Watadza kuita lawyer. Now I want my son. Baba waida kuti uite doctor andike haana kuzoita doctor haana kuzoita even aida kuita. Adzisi shungu here idzi. Ya ningirikini. Zvandakatadza kuita undoda kuti uyu mufana aite. Ya tese takabva ikoko kwekuti unogona kuita mubereki ane ningirikini ane shungu like for instance nhasi uno ndiri mufundisi vanhu vanoti Pastor Ngwaru but kana takunyatsoenda chaiko chaiko kuti akazvara idea yekuti kunge kuina Pastor Ngwaru ndiani it was my father. He spoke about it. He prayed about it until it became second nature in my brain kuti my father understands this to be my life calling. And then I picked it up. But there is nothing. He didn't force you. He did not force me. Yeah, that's Are you getting the point? Yeah, but of course wamwanodini vanhu vanomanikidzwa. But ndoda kuedza ata pfungwa yekuti dzimwe nguva mubereki anokwanisa kunyatsoona kuti iwe urida kuita hako kosi yako iyi but haina mabasa. Uchaita kosi woramba uri rovha uchigara pamba panapa. Mamwe makosi aya like for instance udaita disaster management. Look, my daughter, my first born, aida kuita social work and what have you and so forth. I then went to America and ndakatomsiya atotanga. You get the point. I went to America, ndaenda ku America ndikatanga kuona izvi ndakastada ndikaona zvandakaona ndadzoka ndikati family ndozvandiri kuona hangu izvi maererano nekuti trend yezvinhu zviri kufamba sei. Ameno rachi I don't know, it's up to you but ndinenge ndaita ka exposure ka unokaona sei. And then she says I think idea did yakadini yakanaka, let me pick it. Kana chida kuzoita social work ndozoita. Right. She's a boss, she's climbing up in the corporate world. But ini ndakaita exposure, I sold it to her andina kumanikidza. But I said I think kaonero kandaona exposure yangu inogona kuti benefita mangwana zvakadai. Uri kuona musiyano. Nyaya iri pakumanikidza. Kumanikidza ndokune problem. Okay. Uri kuona panapa. Right. Ndeye kuti you bring an idea. Yes. Tambira. Or unless uri kumumanikidza kuti ita izvi chete even if asina kuite because you are selling an idea. He must bought it or she must bought it. Or she must buy the idea. That's what I mean. So nyaya tiri kudiscuss pana ndeye kuti wateereri kana uri kufoseredzwa kuita chinhu chousingadi ndio ite dictatorship. Uri kufoseredzwa to chew what you don't want to chew. Rega ndikutaure humba andidi kuisa mazita but anyway I'll talk about my father. Pakaita mumwe akabva kucheche wamwe baba wakabva kucheche waisenza kune imwe company inopakeja zvana koko nanani. Wakati Ngwaru usachengete mwana ari rovha panapa. Eyo ngauye kubasa kwangu tinomupa basa. Ini ndakatorara. Gugugu. Ndiani? Mikimuka. Kune dead. Mangwana na 4:30 mufunga kumuka. Urugenda kubasa. Urugenda kubasa. Ndikati rekupi. Ndikati urugenda awa. Urugenda kubasa mangwana ikoko. Inini apa. Remember, teta baya idea kuti ndira kuita mufundisi ndira kuzodii ndo idea ndiri kudzingirira nawo. But koyo umwe munhu angopinda mumamendu abva achinja pfungwa dzavo bonguti no ngayo basa tinomupa basa anenge achiita packaging umba warungu wakazoya kwandiri because yange iri conveyor belt ka mapackets zvinhu zvese zvapo inini speed yacho ka handisi kuda kuita basa racho and hazvisiri mauri conveyor belt yakamiswa ka because ini pastation pangu ka zvese hapasina
tight. Yeah. Murungu ondibvunza. Zvikanzi, Michael, can you come to my office? Ndikati, yes. Vandaenda kuya. Zvikanzi, do you like this job? Ndikati, I don't want. 3 o'clock. Right. But tea time ya 3. Vandanzi, inwati ubwenda kumbo. Ndikati, baba, basa riyarapera. But ndikutaura kuti sure wakarongerwa kudzinyirira nekumanikidza munhu zvaasingade. Yes. It's not right. But kanibva nesaka flavor aka kanobatana mai kobata newana futi. Right. Element neka attitude ake kekuti enda ibvai pano ndo umwe udzinyiriri ukuru ihosamaita pese pamangonetsana you can pick and go. Mudzimai ari kuudzwa every day you can pick and go. Vana vanenge vachiudzwa ibvai pano ibvai pano. Iko ka element kekuti vanhu vanomanejwa nekuchisidzirwa nekuda kudzingwa every day. It's not the best way of managing things. Zvinoreva kuti you are not put security mumudzimai kana wana. No one is secure. Hapana ari secure. You can live any day. Kana kariko kagariro kari kuitwa nana baba mukati medzimba vateereri hakana chikomborero. Ndekuti uri kudzvinyirira vanhu vane marights avo. Yes. Ini ndinofungira kuti mukore unoyu zvakakosha kana uine idea ipe vanhu itengese kumhuri muri goti imi menge muchizoti kudini ngavadzoka vachiti izvi ndizvo zvatinofunga ko imi munoti kudini kana maakupa zano so wanofungira kuti nemiwo madini macontribute you know what I mean hapana uri kudzvinyirira. Inini can be example in closing. I had a brother mumuri ndakungotaura mumuri. Mudzimai wake aiti kana akangobuda pamba aifona kuti kwai kusati kwane mafoni aingofonera kana kune mufoni kuti mamboona mai ningero kumambori mudzimai iyeyo akanga asina freedom. Akapfeka anobvunzwa kuti uda kupfeka uri kuenda kupi, you know what I mean. So izvozvo kana kuine varume wane that kind of attitude yekuti mudzimai is not free kuenda kwaanoda kuenda kana uda kuziva kuti aenderei, iwo ndo unonzi kudzvinyirira. To me, I don't know about you uyo muteereri. Tinotenda ndinovimba kuti madzimai achataurawo pamusoro pevakadzi vanodzvinyirira. Isusu tataura varume vanodzvinyirira ende tichibatawo zveshuwa kuvarume side. But kuna vamwe varume vari kuchema vari kuti hey varume kamuri kutaura nyaya but izvezvi ndakatodzvanywa as we speak right now. But ndambobvunzawo sorry maybe in view of our time but ngandimbobvunza mubvunzo uyu aminoti umba unozvoona sei maybe imi wechidiki maybe inorelata kwamuri machi kana chimwana chako ichi chane 16 ichi 16 years chaakuteerwa udzvinyiriri hunoitika sei apa? Ichi chimwana ichi chane makunzwa kudawo kuteerwa ende shuwa chiri kuteerwa nezvipfana zvinosvika pagedhe chichirova mhurudzo ichobuda chombotaza kuti baba vari kupi chombosowa panze chodzoka. But element ipapapa vana vanonzwisa sei kudzvinyirirwa nekuti when they want to start dating. Chekutanga ndechekuti mwana ane 16 years ari underage pamutemo. Underage pai pakundo even kuita zvevakomana izvi ini hanzitaura zvebondeba hanzi hangu zvebonde izvo zvinolidha kubonde futi izvozvo zvoutaura izvozvo ukasamira zvinolidha kubonde zvinolidha kuti andoita pamiri pongosi ukatarisira iwe. Yes, how do you mira manje? Saka imi moita sei manje? No go area. Yes, how? Taura kumira kuti mwanangu panapa I don't want to see a man. Hauna choice. Hauna choice. This is my house. It's our house together. I'm not a dictator. But you have no choice because anokuigira. Do you know, I'll tell you, pane kamwana kakange kakanaka kaita ma social kuwana. Yes. Wakomana ndobva wakandokanonga kabva kaita pamiri underage
boni unenge waregerera izvo. To me handinawo mwana musikana ane ejiwe wauzangaro it's a no go area for your information. You know the energy. I'm not a dictator. I'm not what, but ndingokuudza hamusi mudzvanyiriri. uri kuita kana uchiri pachikoro uita zvechikoro chandida kuona icertificate hasida kuona varume vakomana panapa. Taurai nguva yedu dzapera, taurai muchitovhara. Regai nditaure ndichi I don't know ndiri kuvharira kaundi but regai ndingotaura. Yes. Ndezvekuti wadzvinyiriri wakawanda vanogona kudzvinyirira dating yevana vari kudzvinyirira nekuti iwo wakura waana saumba muri mufomu 1 mufomu 2 humba makambokwenya kamusikana kutoti tikatora survey hatitore survey ana baba wekuchechi kwete wasingendo chechi wekuchechi chaiwo ana baba iwawo on average muchaona kuti dating yao inogona kunge yakatanga from upper primary musecondary and whatever, but wazokura manje ndopanotanga kuti handidi munhu anodata, handidi munhu anoita sei and whatever. But of course the bottom line ne-balancing act yatoda kuita ndeyekuti sababa I think ngatifambei newana wanzwisise kunaka kwazvo nekusana. Let there be communication so that vana vave self-managing vasamanagwe ngavazvimanage ivo. But at the end of the day ngakunge kuine ma-principles that are shared between parents nevana. But otherwise mukaita zvimwe zvinhu vana vanogona kuba that chance. They will still do it but now wakuita wakawanda. But I think let us allow wana kuti tifambe tese. Let me guide them as we go forward so that naivo vasakurumidze kudata and sometimes vasanonoke. Toda kutenda wana waMwari nenguva yatava nayo. Tinoimba kuti nyaya idzi dzinongoda mapart 2. Because nyaya dzekudzvinyirira pane nyaya yehombe. We didn't exhaust it. We did not exhaust it. But tinoimba kuti pane zvatataura iko zvino pane zvatadzidza. Kuna varume vanodzvinyirira vari wechechi tendeukai munhu waMwari. Amen. Tine vana tine madzimai. Let us allow vanhuwo nekuti vanhu tichibetserana to make decisions together. Mwari vachitibetsera. Tinotenda nenguva yatava nayo. May God bless you, may God keep you. Tichakumbira humba mutivharire nemunamata. Ngatinamate baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Maita henyu chidzidzo ichi chenyu chakakosha. Hatina kuchiexhausta chese. Wateerere mune zvimwe zvinhu zvamungagona kuzvigadzirisawo pane zvataurwa pano. Tenge tiri kutaura pana ana baba vanodzvanyirira. Wana baba vasingarespecti zvinotaurwa naana mai. Tiri kukumbirawo wana baba vari muchimiro ichi. Pindukai muranda waMwari. Pindukai. Respect your wife, respect your children. Pane zvose zvitadzidza masikata ano nemutswedzwa muchanzwa nesabata rino iri. Dai mungazvinamatire kuti kana zviri kurarama mukati muupenyu hwako uti Mwari ndibatsirei ndibve pachimiro ichi. Kana ukagona kudaro unenge wazvibatsira iwe, unenge wagona kubatsira zvakare mhuri yako. Ichaona murume akashanduka. Pamwe utozobvunza kuti ko zvafamba sei kuti munhu aita izvi akuita izvi. Mweya waMwari unenge wadhila newe. Maita yenyu Mwari nevarume awa. Tikomborere mugokomborera vateereri wedu. Ndi Yesu Kristu tenzo yetu kunamatai. Amen. Amen. Batidzanyi mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyi mwenje yenyu nyika iwane ruponeso. Batidzanyi mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Iye ave pedyo. Iye ave pedyo. Zvioneso zvino tiudza. Mambo wamukira
mambo iyo nzara ona yaza ramunyika yose iye ale pejo iye ale pejo jiwone sojino tiuza mambo wamukira mambo iyo nzara ona yaza ramunyika yose simukanyi mose muba uteze mose Jesu ano uya Jesu ano uya iye uya nekukasika imidai